vamwe baba vandakadanana navo vakandidya kuseri nekuseri vakatiza kuenda kwaSadza. Ndakatanga kushanda nesimba ndikatanga kusimuka, munhu akatanga kunditaudza apa akazenge adzoka kuno kuJoni. Hameno zvaive akuita asi anga ave pari nani. Baba ava vakakumbira ruregerero ndikati pakanaka asi ndakavaudza kuti ndakange ndakugara neimwe cousin yangu saka masleepovers ndanga ndakuita kumba kwake. Shasha yakanga yave nekuzvibatsira zvakawanda zvakanaka kwazvo ndikati regai nditambe tsoro yangu ndiri pasi pemvura kusvika ndabuda bhobho. Baba ava vakatanga zvavo kurasa muswe ndichivakoka kumadinners all bills kwandiri. Nekufamba kwenguva ndakabva ndapiwa maspare keys nerimwe kadhi randainzi ndipote ndichitenga zvemumba. Ndaitenga zvine mutupo ende ndiri loyal kwaari ndichironga mabhobho ega ega. Umwe musi akati ari kuenda kuAmerica nebasa ndikati maita zvenyu ana Samanyanga tsoro yangu yakunyatsobuda manje. Manheru akasumuka kuenda kuAmerica kuya ini busy kurongedza. Ndakatuta zvinhu nemarori maviri zuva raiteera ndichiendesa kumabhazi. Zvese zvaiva zvakarongeka kusvika ndisimuke. Bhazi richisimuka sim card ndakabva ndatsenga izvozvi ndigere zvangu tatata. Ndakatora dikita rangu back. Shasha yange isina kana hama yangu yainoziva kunze kwevanhu vemumastreets chete.